another chance. Ngiyakutshela mpintsha. In a world battling the shadows of drug and substance abuse, prisons and correctional facilities have become both cages and classrooms where lost souls seek a second chance. Today we take you to Mutoko Prison, situated in Mashonaland East Province, where one man's journey from a life of illicit trade to a future of hope begins. This is Another Chance. Tarangwini no the George Nyambo. Mujeri muno mundine mosa ye mbanje TD Act. Mosa yakaitikira kunyamapanda. Do kwa yakanoitikira. Mosa yakaitika 2021. Mosa pa zvakaitika ndezvekudai. Ini ndakanoona hoda kodye mbanje kumalawi. Pandakaenda kunono hoda ndauya ndasvika pamba. Ndasvika pamba kudaro. Handizive munhu akanditengesa kuti akanga ndiona sei. Pati munhu akanditengesa inini zviri kunzi ndimukoma wangu mwana wekwamai inini. Ndoo vakanditengesa. Pafodya ini ndandine matsaga anokwana kuita 9 ma90 kg. Inini ndasingatengese maplastika aya. Ndatangira pacup. Cup ndaitengesa $5. Cup. Pabhegi ndaitengesa 150. Mugomu ndaitengesa 350. Kana uchidarese tsaga re 90 kg iro rinanga rine 12 migomu. Ndaikutengesera 1.8. Ndokatengesero kandaiita. Inini ndaiwanza kuenda mumakorokoza mukadoma. Ndoma ndaienda unana BF ana chakari. Ana embrace mine mumakorokoza. Ndoma ndaingosvika ndotongo hodisera omano matombo ndotodzoka. George Nyambo, once a builder in his rural village, traded his tools for an even darker craft, the dangerous world of drug trafficking. He believed in fast money, but that pursuit led him down a path that ended in handcuffs. Pane shamwari yangu yakaita kuti ndipinde madhiri aya anonzi Korean magas anogara kunyamapanda. Ndiye munhu akaita kuti ndipinde trade rembanje. Akatonouya panga ndiri nini tichitotandara. Achinditi mazuva anoku akakupi ndakatomuti hana zvandi kutambira kumakao. Ndokwandi kutambira inini. Achimandita unoona zvinhu zvinangana dhiri. Ndokusera uchitambira ma2 cents 2 cents. Ngatiti dhiri rembanje. Ndopandakapinda ndaivaka. But pandakanotanga kuita dhiri refodya rembanje. Ndakaona kunge kuaka kuye kwemhanga manga. Kuti ndaiona mari yekuaka yandaita ndaona iri mari shoma shoma chaizvo. Yanga isina pundutso kwandiri. Pandakanotanga kuita dhiri rori ndakanokwanisa inini kuaka nemidhiri rembanje irori. Saka ndakabva ndangoona kunge zvinhu zviri izvi zvinongondiraramisa. Kubva ipapo ndipandakangotanga kuita dhiri ripi iroro kusvika ndisungwe. Operating in secret, Nyambo's double life went unnoticed by his family as he crossed borders into Mozambique and Malawi, trafficking sacks of marijuana back into Zimbabwe. Fodya zvedzi kwidza mutrack. Ndomata ikwidza isusu. Takunosvika mumaborder tainodzikisa. Tonojambisa nevanhu nemusango. Toenda futi tonokwidza futi michi mutrack. Takusvika padhuze neborder futi todzikisa. Tonojambisa nevanhu kunosvika pamba. Ndizvinhu zvataiita. Batwa unosungwa. Pati panga pasina yekuita. Taitongozviita tichitoziva. Kuti zvinosungisa zvinhu izvi. Asi taitongoita zvakadaro. Taingoti hamheno zuva racho tatingatangosanganawo nazvo ndizvozvo. Ndokaitiroka taitongoita. Ndasingatengeseri munharaunda mangu mandinogara. Ini ndaitodzipa vanhu saidhi. But shamwari dzangu dzaizviziva kuti inini ndinotengesa fodya. Vakasvika iyo dzishamwari dzangu dzandinotengesera ndaidzitengesera. Asi vazhinji vemunharaunda kuti vazviziva kuti inini ndaiita zvefodya havazvizive. Vakazotoshamisika vachitoona ndasungwa kuti asungirwe nyaya yefodya. But in 2020, everything changed. Yanga iri Friday pandakanobatwa. Ndakabva kwanga nefodya dzangu inini chiri china mumanheru Mozambique side. Ndine ndakadzinoda mungoro yemombe. Ndakadzisa pasi fodya dzese dzidzi. Ndichibva ndanoroda uswa pamusoro. Ndichibva ndanosunga ngoro yangu. Ndichibva ndanouya. Ndaida kusvika ndichinosumuka Friday yacho inini zvekuma 12.
tichienda nefodya dzokuharari saka chini chakanoitika mota ifano nonotakura isusu yakabva inofira muno pamutoko muno ndauya kudana nasvika pamana nanodzikisa fodya iye ndadzikisa pamba handizivo kuti chii chakaitika ndakaonewa here kana kuti chii chakaitikawo ipapo ndakanoswira musuye Friday ndaswira musuye Friday ndichiti mota tichazoenda Saturday kana yanogadzirwa asi hatina kuzokwanisa kubuda futi Saturday yacho iyoyo ndozora ndakanosvika ndichinosungwa inini ndasungwa kudaro polisi yakazotaura kuti uye unowirirana sei namukoma wako ndikati handiwirirana nawo zvakanaka zvakanzi aya kwete unonyeba munhu akutengesa ndingoma wako ndiye munhu atotudza kutoti kufamba kwako kwese kwawakaita iwewe kwawaiita kubva musi wefriday kwese uchitenderera uchimirira mota taitokuona taitokufudza chida kuona kuti kufamba sei taida kutobata iwewe pamwe chete nemota yacho patakaona kuti mota yacho haisi kuuya iri kunonoka kuita sei kusvika ndisaka kuzoona tasvika panapa tachikubata ndisaka wangonatangosvika tichikunongedzera kuti tikuda kunokupinda muimba iyi takatotipirwa takaudzwa Ndomunechi munefodya imomo ndokasungirwa ndakaitwa sentenced to 10 years Nyambo expected the worst behind bars he found something unexpected a chance to rebuild his life in the most unlikely of places mutongi yakanditi mhosva yako imhosva yakaipisisa chaizvo zvayakaipisisa chaizvo zvinhu zvavangounazvo zvavakabatwa unazvo zvinokanganisa vanhu saka hazvibvumirwe nenyika nemutemo wenyika saka tine kodzero yekukutonga ende zveshuwa inini ndakatongobvumirwa ndakagutsikana nazvo kuti hazvitobvumirwe zvinhu zvangandinazvo hapana kuramba kana kuti asei nekuti zvinhu zvacho ndandinazvo saka ndakatongwa another chance nyakuchera mpincha another chance nyakuchera mpincha Through a partnership between Mutoko Prison and a local private school, George now spends his days crafting granite tombstones, something that has become purpose. For Nyambo, this is a life-altering opportunity. Izvezvo randidzidzisa ndiri kuenda kumatombstone ndiri kugadzira matombo emakuwa matebho mawindowsill zvakangosiyana siyana zvinogadzirwa nematombo ndo zvinhu zvandiri kutoita pari zvinozvi ndiri mujeri munomu ndakatinako nekunashe kwakatanga pakuti rehab section vakaapproacha munashe vachitikumbira kuti vaatidzidzisire mainmates pakugadzira matombstone saka from there takaitawo forward tsamba yedu kuhq kuprovincial hq via approve ndo matangira takaita nemunasho through this unlikely partnership George and other inmates are gaining skills that could help them start new lives after prison granite tables tombstones even chairs the work tells a story of resilience vasungwa vanowana ruzivo kuti kana vabuda panze vanowana zvokuita havachakwanisi kudzokera kumajeri so far titori nevakabuda vanga vachiita zvematombo ayo so far vanenge vari kutoita zvakanaka vari panze zvefodya inani ndichaiti nekuti ndikadaro zvitarisa izvezvo inini ndine vana vanoenda kuchikoro mhuri yangu kutosafa magona ndagara mukati vakava musunu vachindiona panapa vachitodedzera kuti hatina kutokwanisa kutora ripoti revana haana kubhadharirwa chikoro saka chinhu chekuti zvinhu zvinondidzikisira inini chinhu chinozonisekesa futi kuti vana vangu havanobvira vaenda kuchikoro but inini ndiripo baba wacho nenhau yekuti nenchingoramba ndiri mujeri chete saka zvinhu zvisingakodzeri kuti ndoramba ndichiita zvinhu izvozvo hazviite ndinotambudza vana vangu as George Nyambo prepares to re-enter society one man is helping him turn his skills into opportunity at Munashe private school the director Ashton Gwangwadze
has embraced the role of rehabilitation. When you take drugs, you think you are enhancing yourself. That's not it. You end up in prison. And also we are saying, students from Nash, you must not go to prison. But those who are in prison must emulate you, because we are saying you are prayer warriors and you believe that whatever happens, it is God's plan, not men's plan. Because men's plan, everything is what? Impossible. Chiona chikoro changu fanana ne prison. Because unoona vana vakasiyana vane hunhu vasina panapa. Tinoona vana vakasiyana siyana vane misikanzwa. Saka pane ikwenzo kuti mwana musikanzwa chimbatsira achipita ma results. Ndopfungwa yangu payakauti ah ko ku prison kuti tikwanise ku achieve our goal in this one. Tinoita se in upper middle class. Ndipo pandaka ono mwe we rehab kumbe chomusora pakatanga kuuya ndakamboramba because ndanga ndine pfungwa yekuti ukangusangana nevasungwa wato unopiwa mwe usungwa uchaita musungwawo asi like what you have said kuti kana mwari ada kuti zviitike unozongobvuma chete kwandiri ndaiona pekutangana iona zvisingaite kuti vana vachiona vasungwa but nemwari akapinda mandiri ndikaona zvichiita ndaona zvichiita ndakatozoona kuti aiwa vana vangu inini vanodzidza vachiona vasungwa ava if you want to catch a thief use a thief so kana pano chikoro pangu panapa vana vangu vane discipline nekuti vanoziva kuti vakapara mhosva mhedzisiro yacho uchaenda kuprison saka inini ndichitaura kunchiti vana pamunashe itai kuti vanhu vekuprison vauye vopinda musociety vava vanhu asi vepamunashe musafe makaenda kuprison nekuti makaenda kuprison hakunakidzi because kupinda muprison is a temporary removal of freedom unenge wakufungirwa and kune order saka vana vangu vakuziziva vachivaona pekutanga vaitotya ichinzoti pachikoro pako pachatoshaya kana munhu wani asi iye zvinezvi vana vakuziziva nekuti vanouya futi pakuno vanenge vatoselect vatoona kuti no vane hunhu vava vanhu takwanisa kuona matusi ese ekushandisa kana iye angave building angave kumatombo kwandiri kuita ikoko ndinokwanisa kuita basa rangu zviti zvinhu zvakanaka panapa tiri kuvatraina kugadzira matombo machikanyiti matombo tiri kutaura emakuva matables anything chegranite vanochigona muchazozviona and tavadaro like what I have said zvamanzwa zvichitaurwa kunzi kuna mwari hakuna chinoramba vasungwa ivavava vakatocontributa zvakanyanyisisa pahurumende yedu nekuti vakakwanisa kugadzira matombo vasungwa nevana vechikoro vakakwanisa kugadzira matombo akaenda pahirosi yedu and tato proud zvichibva kuvasungwa saka maona kuti vanga tenge chiona nge vanhu vasina nebasa vane basa musociety kana iye paanobuda anenge achizvitaura kuti una dombo rakati ndini ndakagadzira raiswa paour freedom fighter tinogadzira matombo emakuwa anotengwa mawindowsill anotengwa zvakanyanyisa nekuti vanhu vari kuwaka matebho anotengwa nekuti hapana munhu awaka imba yake zvakanaka anenge achida coffee table tinogadzira zvakanakisisawo nekuti anokwanisa kutenga achinoisa mudining make saka chinhu zvekuti zvinobhadhara matombo anobhadhara zvekuti dombo rinotangira pa$300 rinosvika pa$2,000 zvichienderana kuti wagadzira dombo rakaita sei iyewe. From a life built on drugs to one shaped by hard work and reflection, George Nyambo's journey is far from over. As he works towards release, the next step in his path will take him home, where his family has waited in silence. Ma drugs akashata nokuti ndichitarisa vanhu vari kupinda mukati umu mumwe ari kutopinda achiita kunge ari kupenga mumwe achitopinda achitaita kunge ari kurwara haana kana utano mumiri wake asi apinda mukati umu
unozotoona kuti ingani munhu mutano wani atorikavha simba saka madrugs haana kunaka ari kuvhiringa vanhu panze apa ndiri kuti vanhu vanotengesa madrugs nevanoputa madrugs ngavasiyane nazvo. Another chance, nyakuchela mpincha. Another chance, nyakuchela mpincha. As George nears the end of his sentence, we visited his village in Kapotesa Mudzi, near Nyamapanda border post separating Zimbabwe from Mozambique, where his family waits. What he left behind and what awaits him are worlds apart. We turn our attention to the women whom we found at his rural home who have borne the weight of his choices. His mother, Tabeth Mupini, his wife, Matirasa Ranjisi, and his aunt, Keresia Nyambo. In their own words, they reveal the struggles faced by families torn apart by addiction and crime. Ini zvefo jandasinga zvidzive pese apa kuti ndo basa ravanoita. Isitaita zvekurima kumaminda kwatinorima. Ndabva zonzwa shoko zvinzi murume nyasungwa apa inenda nditori kumunda ikoko. Shoko varango svika zvinzi murume nyasungwa abatwa neforja. Ndomera ndezvekudai so kuchikoro chikafu chekudyisa vana kuti waende vakadya zvese zvinenge zvakamirira inini. Saka zvinhu zvakangondomera izvozvo. Munoziva so munhu anoitawo zvinhu zvake usingazive. Ehe, vazhinji vana vanongozviita zvavo ka asi iwe unenge usingazive kuti izvozvo zvokubhilda zvoshuwa aibhilda nomwe mukomana anonzi Dixon pamhiri apa asi akazongosiya ikoko kwatiri kutaura kwachona ikoko vanotoenda kundorima nomudzimai wake uyu saka kana achiitawo izvozvo ikoko ka asi ininiwo handinatso kuzivawo ai George ari umwe munhu akabuda ikoko kujeri kwake ikoko ngaazvisiye zvese atevere zita ramwari anamati kuti kana zviri zvakaipa zvinotero mumashure zvemadzinza zvitaramuke kwaari ndopane shunge mwoyo wangu inini. Upon arrival at his rural home, the air is thick with anticipation. George's family stands at the threshold of their home. His mother, Tabeth, his wife, Matirasa, and his aunt, Keresia. They are unaware of the surprise awaiting them, each carrying their own weight of sorrow and resilience. Inini kushura kwangu noshura kuti dai mwari wapindira washandura upenyu hwedu we urupenyu hwakanaka awonewo mabasa kuti mangwana tisagare tiri vanhu vanochema-chema asiyane nemabasa akashata ndozvinhu zvandinochemawo basa risingazomupinzewo mujeri mangwana. Ameno pamwe zvaapinda mujeri imomo angangoshanduka zvake ameno ndava ameno mwanangu dai wanga uri mumwe zvauri kuti manje uri kubuda dai wachisiya yese mabasa yaunobata nokuita kunze uku unenge uchiti wakahwandira inini unenge usina kuhwandira inini ndinozongonzwa kuti ndozvawapinda mazviri zvinhu zvinogara zvakandishungurudza inini nomukadzi wako usambuti inini ndega kana baba vako. In this poignant reunion, time seems to stand still. Hugs, laughter, and tears flow freely as George embraces his family, who are taken by surprise at his arrival. I'm sorry, Mama. Inini starangu ndinonzi Apko Willard Chomsora, ndiri rehabilitation officer pa Mutoko Prison. Tisi tigerena na George. Tawea na George kunoko kuti tizokudzai kuti auda kuya kumba.
Mazwage kubuda akukwana. George maizanga katongwa makore 10. Asipane mamwe akazobisirwawo necheria tinoti remission. Yeni kwa kita chirongwa chaka uya chaka mbatsira uzagare kudambura makore ake. Chatino ticho ni mchirongu amnesty. Amnesty chirongwa chino burisa wasungwa majeri. Wanengwa regirwa ni mtunga miru wenyika. Asi wangwano buda wangwano damburirwa chigowe chake. Asi George akasi damburirwa chigowe chake. Paifanenga achibuda. Chaka dasa makore ake tena yae. Ahashabudi pa makore teni wawo. Akazo gurirwa. George. Sanangurira mama. Kuti pawa sungwa shaka fambase. Alright. Mama tatu kumunda. Takano zono turafojika imbanji. Turafojika imbanji. Takawuya nayo nyamapanda. Tawuya unyamapanda, tano shika kumba kwa badani. Tashika kumba kwa badani, kudaro. Baba, mkuma wepa next wajwa. Waka tuwa noti tashika. Tashika nifujika, muta ifa nukuyo unutura fujika. Yaka bea nunu nuka kuwe. Kuchipo kwa nunu yedza. Kwa nunu yedza, kudaro. Tufunga wakatuona hili, kana utuwa kano shika pangoro ya andina siku ziyano tini na nisiripo panjiyo. Nanda tukira umiru Mozambiki. Kumanirikuwa achu indaka songunona takumu. Nima CID. Wajiti ya hiviwe, tabila udarachi kusupota. Vanezuru. Takatu kuhuzi kwanza wa shika pana hapa hivu vanezuru. Kufamba kwa kukwese tangatini hewe. Saka tulua kuno pina muimbaidi. Diwe ya tukunzo tiwewe inifoji. Takatingi sikuwa nini na mkuma wabarudu wabamirimaja wakatingi sikuwa yu tishipanda shika mkusungwa mshanga msinga ziwe shika ndiye ndi prison kwa mtu tufunga maka mkumzo lichoji asungu asungi kwa foji to zinu taka shika mkitika zinuribi izu osu Lieutenant. Inini chaninga ngoda kungotaura pa nyaya idzodzidzi idzo dzokuma dhiridhiridzi dai anga ari umwe munhu aregera zvemadhiri izvozvizvi ndavanura mangwana mwananguka uchaenda kuendera futi zvanchose zvinenge zvichishungurudza inini nomudzimai wako. Kana iri nguva yekuto tinenge takutsiurawo zvimwe zvinhu. Tsiurika mwanangu. Kana ukaona kana munhu opaside achikutsiura, chinhu ichocho chinenge chakaipa. So manzwiri andakaita kufodya ikoko, wakatsiurwa natezvara vako asi hauna kunzwisisa. Tiri vabereki tese kubvira vatezvara vako neni. Zvavanenge vakutsiura tsiurikawo. Anditu wazvona zvazvinoita. Takaomerwa. Hatina kukwanisa kuya kukoti. Hatina kuya kukwanisa kuzokuona. Mari dzaiuya nomukadzi wako ndodzokukwereta. Saka please. Ziva mwari mwanangu. Ndinotenda zvangu. Wona wagota moto wembavha. Moto wembavha hauna kunaka. Kuba hauna. Kusvikira moto wakabatidzwa. Iwatanda tunhurwa nemhepo regainditsi. Wakuzosungwa ndiwe. Mwizi wemutoro atiza aenda. Chini yoti vanga kusinga ngoziye chete. Tinotenda. Ndizvo ndingataura akaota moto wambavha. Manje hazvina basa. Handiti. Oraiti vana mamama. Funga George atsanangura. Ku parwa kaita mhosva. Apinda muoko yedu isusu. Hatina ngogara naye chete. Takamuvandudzawo.
kuti upenyu wake uwe uri nani aone zvimwe zvokuita sine inoparamozvo ararame achitoo zvine zviri pamutemo daka pandanga ari kuita akasungira zvokutengesa forge yembanje inova isingabvumirwe pamutemo saka tine mabasa takamudzidzisa George maoko anogona kutsanangurira iye achitanga kuti zvii zvaakafunda kujeri kwatanga tichigara naye George tsanangurira mama basa rangu ari kuita jeri nadzinoraitwa ndii kujeri ndakadzidza kuwaka ndakugona kuwaka zvakanyanyisa kuti andiudzirwe ba ndakugona kuisa matiles mudzimba zvisingaite zvinozvi ndakugadzira matombo anonzi matombstone matombo emakuwa nematebo aya ndogadzira ese aya nematombo aya nemawindo seal chawada iyoyo chinogadzirika nedombo ndinochigadzira ndochigadzira tinozviziva kuti musoro wako unobata maningi togadzira tinotenda saka mama ndomamwe mabasa emaoko atanga ti kudzidzisa George kuti kana azobuda azoona zvokuitawo zvinomupa uraramo saka ndo rimwe donzvo redu rokuti tinoti kana munhu akaya kujeri asabuda ari zvaangaari saka uyu mukomana wedu uyu watinayo vati kuti ari kuya kuno kumbamisema ndemutambire yemgiziva kuti ane mamwe mabasa akudi aakugona omusapotawo kana akudazva kana akuita mabasa ake momusapotawo notenda kuti aenderere mberi awane pekutangira noupenyu wake tinowana kutenda maita basa tinozvikudza chaizvo tinotenda mutambire henyu paanouya haisi mhondiba munhu atovandudzika upenyu hwake notenda chinhu chandingangotaurira mai vangu chine chekutongoti ndovatenda nokuti ondichengetera mukadzi vangu nevana vangu makore andakagara mujeri to zvinhu zvandingatotaurira mai vangu pamwe chete nemukadzi vangu ta vamwe munozizivemisei kuchomusora kuti vachirambirwa pavisita shedu pepa ino vakadzi kutoti mukadzi achiti ndakuenda makore avakatongwa ayaya haaite vati vangu mukadzi aingouya tichingomuudza ta shamwari ndikuuya 2026 asaingozvikachira ta hazvina basa unoita sei unouya saka ndomutenda mukadzi vangu ndokugara kwavakaita achichengeta vana vangu mai nyama mune mashoko amuda kuudza baba Alright. Saka maita basa tete namama namai nyambo tinokuonai nemusemande baba vauya handitika tinotenda mazviita mazviita tinotenda zvikuru tinotenda makatichengetera mhuri yedu namwari uyu akachengetawo ndizvozvo tinotenda zvikuru tanga tichingochema chete Alright. Naivavo vakatapudza makore tinoda kuzvitenda ndimwari anodaro haikona isisiwo nyama hatishwanise ehe saka zvinofanira kukudzwa izvozvo ndavadai ariko tichingoti iye hamheno hamheno aiwa tinoda kuzvitenda zvikuru mwari akapindira chaizvo ndizvozvo mama ehe Thank you.